Irizokorea mino. Sokorea mino. Ona irizokorea. Murumbo medizeza. Oh. Yeah. Mawambi murambi. Yeah? You 30 days idzi 30 days dzemashwa. Dzemashwa 30 days mwedzi wakazvikwanira. You. Vana vaisada kuti 13 days andi. Isuti takatora svakunzwa. Ya, vaitora 30 days. Oh, mwedzi wese. Mwedzi wese. Iwe. Last time lockdown yokutanga yanga 2 weeks and 14 days. 14 days. 21 days. 21 days. That this time yaunzi 30 days. Takavharirwa mumba. Iwe wasukona kuti 30 days dzakawandisa here. Ko vadi kuti pa grace period kuti paka notice so. Waigona kana kuti 2 weeks kana kuti 1 month chaiyo kungoti zivisa chete kuti tichaita chi lockdown so that isusu mahasla tisina masalaries tinodi tomhanya tononga tongwavangwa tounganidza zvinhu zvedu vokupa grace period vanhu vachifa zvavo vachiti aiwa don't want tikumbomira kuti grace period ikwane 2 weeks vanhu vachingofa iwe vana pando pavazotiuraya saka kokubuda panze hakuna munhu ari kubuda panzezvo murodhi hakuna munhu ari kufamba iwe murodhi makangoti zii pokuria tolie aiwa zviro zvechikafu don't worry upfu urimo mbo shuga irimo soti irimo beans dzirimo mafuta arimo saka aiwa don't worry iwewe nevana yes morya zvenyu makavichi enyu nemuriwo nedovi but isusu vamwe aiwa toda nyama kaisa still shumba kaisa aiwa toda cheku left aiwa no problem masuku make sakavhurwa unovhara na 3 o'clock saka kai kama kabudget kai kashoma kai unotenga muriwo muya nawo kana vada zvekufamasi mafamasi akavhura kana vada zvemabhengi akavhura saka aiwa no problem kobia ndaona pane nyaya saka nyaya yenyu imimi iri pabia handiti noti 30 days akataura negovernment iri kudoro handitika unoenda kubhawa paya ndopatinonosangana nevamwe nemahasla tichingwavha mukumixa imomo mandimba ndokune mbinga tichironga life yes tichidhila yes todzoka utakabatawo mari kuno aiwa this time here don't worry munongwavha muri pano tichadhila muri pano this time shamwari 30 days kukumbonofurwa nemhepo aiwa zvokufurwa nemhepo izvo yativaimwe nyaya izvo zvinenge zvatonakira isusu izvo gore rino aiwa zvanakira isusu unongosingoti zvako ichokwadi mwari varipo ichokwadiwe adikiye sigari kazvivhariwe muno saka waunde ukiya ukiya chei oya uyu ndo unonzi mufakose manje uyu hurumende yotivharira mumba vakadzi vedu vakutikira mumba imomo nyaya chiita nyaya ndikuti kudi hatitangira ipapo panyaya yagara pasi adedezi chiri ndokuti bondika bonding ndeinodiwa saka tiita nyaya kuita nyaya 30 days tiita nyaya ivi mineni richibuda richidoka richibuda tichiita sei tichaona nyaya ani nani imi mineni asi kana imimi mune nharo nezvandikutaura no problem nobuda aiwa nanchitika ndirikunangana kunocheka kungoti kana kwamai 5 kuona kuti inonzi chii zvirikufamba sei kushabhini kuti wakavhura here aiwa no problem nongobuda kana mamurodhi muchasangana nemapurisa nemasoja ndovachanyatso kuexplain naye zvandisina kunyatso kuexplain nanini ka imimi naye munokwanisa kunzwisana don't worry ngazvigare aiwa kana